Stefan Katandika, Mary Makon, uyai. Kata chokali pakiri kadera changama. Alright. Keep 18. Wainga uri mswa 21 April. Mama wangu wakanifonera kuti mwanangu ndarwara. Wandikuti kuti mwanangu ndarwara ndikati alright mama. Ndandiri kubasa. Ndakapinda mtende ndikakumba kwako mandiri. Ndichisvika pamba ndakasvika pamba vanhu vakazara mumba. Kuti mai anga ari kurwara. Asi wachitanga kunitsanangudzira. Vakanditi iwewe hama dzangu ndo dzakatanga kutsanangudzira. Kuti iwewe hausuzere kuti iwewe chirwadza mai ndiwe iwewe nezvipambo zvako. Ndikati zvipambo zvipi? Zvikanzi zvipambo zvako ndo zvirwadza mai. Ati makazvinzwa nani? Waita kafamba tikaenda kwamakoni. Mudzimu wekwamakoni ndiwo wakataura kuti akaromba zvipambo zvekuchechi. Ndikati haine tsiba. Ngatiende ikupi? Kwamakaudzwa kwachikoko. Shuwa takabva pamba hafu 11 dzeusiku. Tikasvika kwamakoni. Mudzimu wacho ukabuda. Obva vanotanga kutaura kuti wani une chipambo chedefense chekudefenda, une chipambo chechaunga chekuti vanhu vaungana. Chechipiri une chipambo chedefense chekuti iwewe hazvikurwadzi zvinorwadzawo munhu. Chechitatu wakapiwa chipoko asi wakazvipiwa nembuya tototo. Ndakamubvunza mudzimu wacho kuti ndakaenda here nemakumbo angu aya tu aya ndirimo muno. Mudzimu wakati hongu wakaenda nemakumbo ako. Ndikadaidza mbuya tototo munotaura zvamunotaura akabudikirwa. Munotaura zvamunotaura ndakaenda kwatototo. Ava tanga kubhenda bhenda. Ndikati mbuya ini mashoko emunotaura ndandikupokana nawo. Saka takadzoka kumba. Tadzoka kumba. Hama dzangu vakabva vagara pasi. Wati ngatipanganei kudaidza back to sender. Pakadaidzwa back to sender akauya. Back to sender akashanda shuwa. Ashanda pepe. Asi akasiya mashoko ataura kuti kana zvinhu zvechokwadi zvekuti murume uyu akabata wani iye wacho anofanira kutofa. Mashando enda ita anofanira kutodzika pasi. Kana kuti mwana wake asi ndikupai 14 days dzekuti zvinhu zvaitika izvi. Saka shuwa pa 14 days dzakapfuura. Ashanda sokudaro hapana chakaitika. Saka ini iyo mbuya akati kuenda kwamakaita kwambuya tototo dai kuti makasvika muchada kubhadhira zvikwambo dai mbuya tototo akatambira chini. Saka makati toda kuposiwa. Saka ini sekumangara kwandiri kuita kuti mbuya kana achikwanisa ini chipoko chandiremera nguva yachapfuura handina kufa vana vangu vese varipo. Kuti mbuya atiperekedze kwatoto sekuti kwaita kuti kwatoto ndo kune chii ndo kuenda karomba nechipoko pamusoro chipoko chandiremera. Ndikwanise kuenda kubhadhira kupi kwatoto kwakataura. Tunombo dzadziriko. Papa na second sabhuku nomudzimai wangu nemwana wangu ari form 4. Second sabhuku tipe 18. Ari panze pedzi. Right, okay. Right, you got to go on now. Okay, yes, one hour. This 1 hour was 2 hours. Saka pakupamba patakaita. Pakaita mapeji mairi. Stage yekutanga yatakaenda uyu ndiyakayamba kwamuzukuru. Achiti iye pawaifambira nyaya dzepamba pawakudaiso. Pane zvawakamaropesana nawo mwaka. Uyu akati ini ndinoenda kuchechi. Kana toda kufamba hatifaniri kuenda kung'angama. Tofanira kuenda kuchechi. Kana zvinhu zvekung'anga endai kwega. Ini handipo. Kusvika wakafamba vanhu vakasvika pakuonesana. Wakufamba uri kudzika zvino kwanga wachienda dhanisi kwenu. Waenda kusvika kuzasuko. Uyu akabva murume akabva adzoka. Hamiri kunesana kwawakanga waita pakupikisana pakutara kwawanga wachitaura kuti papa muhora. Saka adzoka kudaiso ndopakasvikanisana mai wake. Anesana mai wake kudaiso. Mai wake ndiye akazokonzesa kuti pakurwara kwandiri kuita inini. Zvandiri kuda kuti nditaure pane hama yangu. Saka uyu akabvuma kubhadhira mai wake. Pamusoro pezvaakaita pamazuva achiraya. Akabhadhira zvikapera. Saka mazuva anga anzi mari iri kuuya ekuti abhadhare zvikamu zvaanga anzi apedze kudya. Yakauya shuwa mari akachadwa mombe 250. Iye akavhazobviswa bhande negrosari rekupa mai wake. Abhadhira kudaiso pakabva kukaimwe nyaya kuti paya pamakazoenda paya mai wake ana watete wangu akazosimuka achienda kwamakoni. Mushure mekunge urwere hwaakukura pamusoro pemafambiro zvakazvibita. Saka asvika ikoko wakasvika wakarapana. Indamisipo. Tasvika stage number 2 ndopakazouya asvika ndakadai uya unzwa zvikuitika panapa. Gonda yekumanga auya because inini ndiri gonda asi anotonga awa imba yacho ngekumanga. Saka yekumanga anga apo tikamutaura shuwa pakauya muzukuru makwedu akataura iso. Saka isusu takati sasi semunhu anorwara tikamusiya anobva afa wakati wakaramba kudini
basi atete wako. Saka tete iwewe zvawauya chimira umbenya yako akamira zvishuwa uyu ndopa akauya wakafamba wakatanga kutera nharo naumwe wake zvikanzi hai isusu mudzimai wake akati hazvinesiba ngatiendei kune munhu akataura kuti iwewe une mwana zvishuwa ungori usiku dzatiri mapati 10 dzousiku ngakavakanesa kusvika shuwa wakatorana wakaenda ukasvika kwambuya makona mbuya makona akati uyu mukomana uyu munhu ari kurwara apa ndamutarisa pamweya wangu ndaona zviri kurwadza apa zvemweya pane zviripo zvakabata nemukomana uyu saka kuti mukomana akabata zvinhu zvida kudzorerwa uyezve pane botsi iri pana mukadzi uyu saka zvese izvi zvinoti zvigadziriswa iwe gonda mukomana uripo here wakambozvifambirawo here kana kuti watakafambira pa gonda akati ndakambozvinzwa kusvika ipopapo nyaya yakasimuka tikasiya zvakadini zvakadaro tazotifambe fambe pakazouya munhu wemweya akauya nasekuru wazvekumana akasvika ipopapo akaedza kuda kuti wabasiridze katika mutandiripo wakaita zvawakaita gonda akati inini munhu wemweya akati inini ndakurapa iyi stage yandalapa ndeyamhai chete iye chitu iyi ndichazoti ndozvandakazvatitoda zvakaitaura zvipo saka waenda kudai pamarapi anyangaropinda inasvika zvinhu zvemweya wakangoshandana wakatakurana akatora mai akaenda naye kusvika wakabatana gonda yekumaka anomwidze mwana nemunhu wemweya ukasvika ukatorana ukagara ikoko wagara ikoko taingobvunzawo kuti mai arisei tarisei chite tari nani kubva ipapo tatinoti pangwa zvekufamba kwazvinoita tangoziva kuti pangwa zvapera takutotasviwa kuti zvonzwa nyaya yati yamakome ati yakuna saka nii ndo mazira saka muri kuti imimi nhau yekuti akatora zvikwambo yakabuda shuwa yakabuda shuwa kuti uyu ane mhosva pamusoro pekurwara kuita mai vangu achihanzi akatora zvikwambo kwaataurwa naye here akazi akatora zvinhu atora zvinhu kudai kuti mutete wenyu aome zvinoda kuziva ndozvandakamba zvekuti motototopa makangu aendaoyo ngasi ndiri zvandakambwa inini lai handinokuzikulaiso uyu akatora zvinhu zvikuita kuti aone zvinhu mukati mevhizheni kulaiso mai wake akagara nomuduku vanhu vakawanda wekuemberi kwangu wanisikura ina vandichida kusekera mukasi nokwati zvandakadini zvandakamba zvirikona mavhizheni mombe nezvimwe zvinoshisa zvikira kumberi kwangu zvikanzi nambuya ava inini kana mauya pano vanditauri panyama vandinoshanda nemweya wangu izvo ndoona ndozvandinodini zvandinota saka izvi zvandikutaura izvi dai kwakuti kachiri kare kangu yaiya yanga yastage 2 stage number 1 wakanga wapedza uri wega mazipata taitsvaga munhu anouya achihaka zvodini zvoita kusvika shuwa isusu wose vanhu tangatangoperekedzwawo hama yande kumama kuti tiisiye saona gonda mangwana tichinaitira basimbo wanini takangosiyiwa zvakanaka wakasimuka wakaenda ndobazvira ndite mbuya yataura yenyu makagara namakura tinzwe nyaya yekuti zvakafamba sei pakauya vanhu ava pamusoro imheta vanhu ava vakauya kumba kwangu handina kumumona bobu ndakaona mai wake ndo wandiri kuda mai wake ndiye akauya kumba kwangu nevana vake vasikana ndimuvangwari 3 vasikana vaakauya navo kumba kwangu akabatwa akapamba mangu anga asina kubatwa kuhukuma ndikati kwakanaka here tete ndafaine tete iwe ndiregerere iwo handina zvandinoziva avo mapfumo ayo mapanga ayo tsora ari kudaro mai wake ndopa ndakamubata ndokupinda mumba ndopa akati kuiba ini ndakuda chiremba handi kutangaba ngekutangisa makore akaperayo kuuya kuti ndakwenda kuna chiremba wangu ndini chiremba wake wese wana vadhini ndakavarapa ndakatanga kurapana nakatandika wana vari kuenda kuchikora kusvika varoore vakadzi vavo kusvika nhasi vane vana vavo vari mumaoko mangu ndiko kuuya pakati maikatandika kuti ndati kuenda kuna chiremba wangu akamhondiponesa ndopa akasvika kutanga ndopa ndakapinda mumba ndopa ndamugadzira ndakaita naye 2 days 3 days vakabva vaya kuzomutora
akabuda shuwa kana akabuda achitaura akanzina iye imimi wakakatandika unganai imimi wakakatandika rakisai maiwe imimi wakakatandika hamuna kumudzika ero akabva abuda baba wa Rozi mkono wako idi akataura kuti takaenda kwa mai Tototo ina anotaka kundekana kwa mai Tototo anduzi wakati takaenda kwa mai Tototo akatiza tikazoenda zve ndo kechipiri ndo pavanosvika mudare ramai Tototo ina ndo andikuziva kwa mai Tototo andikuziva uyo ari kutika mosha yati yauye munomu ndeyekuti ari kuti mudzimu wenyu unosvika sekuru anosvika pamuri ndiwo vari kumuti vakamunongedza kuti akaromba kwambuya wakazi pamba inga paine chaunga ndechei pachechi pako akati ye ndinogadzira ndega pane munhu anozvigadzirira ega musha ere musha kuchembereka kuno kwakutenda kofa kuno ndiani akazvigadzirira ega musha wake uye akati ndakagadzira ndega musha wangu tikapedza ipapo vakauya vakati ini zvokwatototi handina kumutauraba mudzimu hauna kumutauraba akataura ndibaba waRozi ndiye akataura kuti ndakaenda kwaTototo ndakandikuda mai wacho baba waRozi ari kwete Ndipano changamire. tipeiti Nyaya iri kutaurwa kai ndofunga iri mumaoko machangamire kudhara. Because patakatanga nyaya iyi kai munin'ina wekoro ainzvenga kana kuti tigadzise musoro wedu ainzvenga nzvenga panzi inini ndiri kunamata uyayamba pabhenji abai kumaprofita kwacho kwauri kuda anoramba aendi achingomvenga takazoenda inini tiri watatu nekutambudzika tiri kurwarirwa ndimhai takaenda kwaTototo tikasvika zvikanzi nyaya yenyu iri pakati penyu muri vanhu 4 imini wana wakatandika mukauya mese muri 4 ndinokutaurirai direct munhu ari kukonzeresa chii nyaya iyi hana kutaura zita remunhu musiwo takabva tikaenda ndamutaurira uyu anosevenza ari kubasa takamumirira kumupa nguva yekuti auye tiende kwaTototo tapa gate rekungoda kupinda kuda kudzika kwaGairezo tibiri ndipakabva kuti murundiendese tikati wabva kumba kuti uri kuendepi hanzi murundiendese kwao varamba paya handiendi kwaTototo paya handiendi kwaTototo paya varamba vadzokera tadzokera kudaro hatina kudzoka kumba isusu takauya tiri kufunga kuti toita sei nemunhu ari kungoti nzvenga tauya takabva taenda pachangamire tikaripota tisina munhu ari kutinesera munhu iye asinzwisa kuti pfungwa dzake dzakambomira sei pomba pari kurwariwa kuti ngatifambe tigadzise nyaya ari kurapa kana changamire munouya sandi panogadziriswa vanhu takaenda kusandi changamire akati uri kuvhunduka chati pachasei uri kuvhundukei panyaya idzi saka iwe famba newangu tapiwa mutemo weshuwa akazobvuma kuenda kwaTototo kuya asi pakanzi nemudzimu munouya muri 4 wana wanyamunhu iye akabva aenda kotora umwe munhu wekuchechi vaenda akauya ati negega rewana apa mukadzi wacho afona ikoko kuti vari kwanzi mai Tototo murunzi makarombesa dini takasvika ikoko mudzimu watogumbuka hapane zvanga ari kuita newamwe wanonamata nawo ikoko wadaro wagadzirisa dambudziko iroro mudzimu takasvika wagumbuka kuti imi mundi ndakarombesa sei iwo wari wauri kugadzira nyaya iye nemukadzi wake hani mungona ndakagumbukawo neni kati akambofona kuno kundiani panzi mukadzi wekwakatandika iye ndipakazopindura kuti mukadzi wangu ini akafona ndio mamurunditi ndakaromba tikati iwe uchifona kuno kudisa kanzi muye muri 4 tigadzise nyaya akabva atotaura munofunga kuti mudzimu pakatotaura zvinhu muchamenyi mukasvika muri nhamba yakakura unotaura here mudzimu wakati inini handisi kutaurira nekuti mauya maurirei mawanda tadzokera kumba ngatifambe shamari kumaprofita kwauda kwacho anomvenga anoramba kusvika mai ari kumba kwangu inini ndakumuchengeta pamba pangu akasimuka mai kuenda kwatete maboni ari kuona ari kurwara inda ndatoendawo kumunda ndodzoka ndona mai hapasi mai aende kukudzi aenda kwamakoni mangwana ndakatera ndasvika kwamakoni kuyo ndiunzwa nyaya yacho yakutotsanangurwa mudzviti wakabuda uchitaura mukadzi wake anga aripo futi mukadzi wake iyi wakaenda wese nana mai akataurirwa aripo nemudzimu ndo mamiriro akaita nyaya akatarwa nzi
akataurirwa kuti murume wako akaromba mushonga wachaunga wekuti wekuti chechi idi handiko kwegaba kani kwakataurwa nyaya tingangotswera iri kunesi takafamba kwakawanda tiri kuzvibata zvakataurwa wakatora mushonga wachaunga uye mushonga wadefense wekuzvidefenda iwewe kuti usabatwe pane zvinhu zvako zvauri kuenda kudii kotora zvichienda kuna mwana handimukoni aisi nyaya iri kuno kwega kana kuharare tine vana vari kuharare aiwa tida kuti mutsanangure imimi ndiko zvindioduta kuti akanzi wakatora mushonga wachaunga wakatora mushonga wekuzvidefenda zvakataurwa izvi ndo zvakataurwa achinzi akautora kupi pana kutaurwa kunzi akatora kupi isati utoda kuti tigare naye pasi tinyatsomutora vati mudzimu kwatototi wakataura munzwa zvakataurwa wakati hapana munhu akabvunzwa nyaya iye ndiye akasvika kopinda kudare kubvunzwa nyaya nemudzimu kusvika tibude ipapo achivhanzi iwe utati unogadzira wega chechi yako iwe kaye inogadzira ndega mikozi pachechi zvikanzi kana n'anga chaya chaya kuti irape aimbozvigadziri yega kuti muri kuona sakatandika notongeta kubatai nyaya yakauya muno mudarika ndeyekuti uyu akaripota kuti awa ndiwo wakabudisa kuti ini ndakajaita kwambo kwani kwambuya tototo muri kuzvibata ndio nyaya imimi mune nyaya dzenyu dzimwe futi dziri dzikumba kwenyu muri mega iyi inyaya ina mbuya uyu mukati mbuya makoni iwi ndiye akasungiswa neuyu ndio toda kunzwa kuti ichokwadi here kuti mudzimu wawo wakamuti akaromba kwambuya tototo kwatimubvunza hakuna zvakadai asi akamuudza kuti wakatora mishonga ndio nyaya chiti atiri kuda kuti tinyase kunzwa badzi ndikubira muri bvunzwa mukadzi wani mwana wangu ari form 4 muda kubvunzira vani wataura watopoumbowawo ngaosimudza zvemaoko tichiwana taurai tinzwe maiyo chechipiri ndiri kuona pavana vako iwewo pane akaromba chikwama chekuzvidifenda akaromba kupi akakunongedza chechungu chakachingedza masai azoti uku ndopaakadini pakaromba pakaromba kupi ndizvaanota zvichindatisingatonzi basi kuti mwana wake ndiyaitituzi kuti kuti akaromba patototo kuti ndakada kuitsa ndinzwisise kuti waraiti zvakaromba zvipambo izvi zvakaromba kuti zvimubatsirei kuti akaromba kuti vanhu vaungane aone mari andati apinda habhadharisiwa zvikanzi nemwana wake sekuru ari kubasa saka zvari kubasa kutoti mari ite sei iuye ndo imimi zvamakaenda makanzi baba mukuru akabhatara kuti patakaenda kwatototo takatonzi imbotenderai kuti muchadini muchadzokera chete saka zvitotawa nemudzimu kuti takanzi imbotenderai nyukoko asi muchadini muchadzokera uri mudzimu wangu uya uyu wakangotsana kuti takaenda kwani kwatoto takatandika chipeti mzimu muda kumutana ndataura patakafamba ndatoti pane mabasira mukoma nyaya yekuti takaenda kwatototo takasvika isusu anga achibvunzwa mibvunzo abvunzwa zvemudzimu ndeiyi isu tese hapana chatakambobvunzwa kana chekutaura pesusu akandibvunza nyaya dzekuti nzvimbo dzako dzakamira sei iye achitinizvo nditandega kufundisa kuti vanoita chiwariswero asi mudzimu watada kuda isusu mudzimu akamutati wakarema iweyo kechi2 famba henyu tendera henyu asi muchaziva kuti papi panapa pamusoro tida kubatsirana imimi pamakasouya imimi hamuna kuisa ripoti kai makangouya muda kubatsirwa kuti uyaende kwachiremba handizvoeremeta ndanzwa vari kuti takaripota makaripota kesi yekuti hatina kuripota ashe mataura kuti makaripota ndinoti takaripota handati takauya kwachangamiri atitigadzirisa kuti tizofambe tese utende kwato pamati ripoti vatina kukotora nyaya vabereki tinge chida kuwirirana kana mauya muno muchakupai basa munofanira kuzodzoka kwatiri muchititaura ende nanhasi makangouya paipai muchiti hama yenyu iri kuramba ende hamuna kuzobvira mandiudza kuti makaenda takaenda kobati chakatotirwadza ndechekutika hapana chakafamba zvinhu zvese zvakanga dai makadzoka kamuchititaurira kwambuya tototo hakumbonzi mazouya makawanda seiba anotobatsira kana nhasi kuda kutoenda muri gurupu panapa munotopinda kuchibatsirwa asi kuti imimi munenge makazonzvenga mupurisa imimi makaenda megakai makazonzvenga mupurisa wanzi nyaya kana yabva nekwachangamiri mukanzvenga mupurisa muchityama kuti pamwe nichabhadhariswa kamari kanodikana kayaka
akasvika ukano kudzora munhu akazonyatsa kutaura kuti hatisi kuda mupurisa ba ndiye munin'ino takanzi nachangamire kana muri kuda kufamba tokupai mupurisa uyo akaramba kuti hatiti mupurisa batoenda tiri 4 asi musi wekuzoti takwendako takazonzwa kuti ndatora mupurisa wachangamire asi tatanzi munouya muri 4 isu tatisuda umwe munhu tada kotaurwa private yekwamba pedu ndo zvatinoda pamusoro yemeta munhu akaromba anodaidzira mafundisi ekuchochi yabaimoniziro inde katobvungo nyaya ika nyaya inonzwanzi nyaya yakanonzwanzi varume ava vangofamba kubazi toda kuuraya chii vanhu vandinzi ndakatora mafundisi ekuchechi tiwao ndiziro nyaya yani yangu pane munhu wechi ndinzi ndakaromba wacho vatasvika takasvikamba kwake munhu yakandimanidza asi zvemira izvi imi mudhara tinoda kutaurirai imimi maizotora umwe munhu sei muri kuita private dzimba penyu because apa yanga iri private ndiningirikikapo nekuti muda kunzwa zviri kunetsa because hazvisudi kana vamwe vanhu zvekuti mukamazvibata imimika maakuda uchigadzisa zvinhu manje mukaenda koti avava because avaya isusu hatidi kupembedzana zvisingaiti nokuti hama dzenyu ndidzo idzo wavafundisi vaya mudhara vanokusiyai kana zvinhu zvavo zvonyatsa kuti zvaoma handi muri kwabasa saka apa maamuri kuita secret yechii kuti zvobude secret zvomba menyu kana dai zviri zvekuti pane zvabatwa mozvigadzirisa private saka imi makazoitawo miseke kuti munoenda konhonga vanhuku avo havanozozviona mushemushemba manje mafambiro vakaita mabhawa mese maunga ari kumwa vakati da kuiondonga chechi yacho idini ife nekuti akaromba kuti famba utaura saka ndakati no regaiwa ndinziro nyaya yangu wadzoka nechokwadi kubva kupi aiwa imimi mukadai maka yakachangamire manje kuti maybe ndoda munhu wekuti ndifambe neano mupurisa wenyu andichengetedze handi munozvibata kuita kuti inini ndikusvika ndogona kupondoka kana ndogona kudii mungadai makadzoka unachangamire chionai kuti imi pamakauya avo vakauya vachikumbira havana kuisa ripoti yekuti ndida kuripota kuti nyaya itongwe havana mukombo wenyu pakutanga wakauya vari kuti changamire tiri kukumbira kuti hama yedu iri kuramba kufamba tiri kukumbira kuti mutaurawo naye tibvumira kufamba tiende kwachiremba tikabva tati ahoraitizvi changamire vati ahoraiti ndakupai mupurisa muende maenda kuyoko sheye mupurisa vamasiya muruzvibata maakuenda kodini koita zvamaakuita ivo zvimabva futi muri kumba ripoti kuno kuna changamira munodzosera kuti waumata zodaita makava mati maakulunga zvekumba kwenyu isusu hati kumanikidziva kutsvagai kana kudii so kwaukaenda koparwa futi dzimwe nyaya muri kuita dzimwe nyaya mwamaenda kodii maakutonetsawo muchembere uyu kumupinza muzvinhu zvekumba kwenyu abva atopindawo futi nhasi akuona kunge akutoti ndiye akapumhani uyu handi muri kuzvibata ende kana manyatsoteerera mbuya makagadzira mureko akatandika ndakaigadzira nemakore kubvira iye yaenda chikoro tinombotaura tiri vairi makapedzerana nevanhu vakatandika takapedzerana hamuna chikwereti hamuna kana chikwereti nawo good saka pari nhasi zvatakuda kutaura katandika makanzi munoya muri wangani hamunyatsomunhu makanzi munoya muri wangani wechi5 achaita mupurisa wachangamira saka toda kuti nhasi muende muri wangani nemupurisa wano pasina vamwe vanhu mozodzoka muchiti pachii asi toda kutaura zvakawanda toda kuti muende muri wangani pasina vamwe chii pasina vamwe vanhu nemupurisa chete mozoti padare renyu rakamira sei nokuti tikuona kuti muri kuhandana muchida kuzorana nhasi munhu akupa mbuya mhosva asina chii asina mhosva nekuti nyaya yako haina kutangira pana mbuya vatakuda kutaura chokwadi iruramba ichidii saka ndopatinge chida kugadzirisa kuti ugare nevamwe vanhu zvakanaka mufemini ivo haufaniri kuramba kana vanzi zvakamira so enda nevakoma wavo mangwana kana ukafuma risiko rakadambudziko ndo vanhu vachamira futi nezvinhu izvozvo lazimeta zvatiri kudaka toda kuti ava vanhu vamhuri yavo ibhadhareyo uya mari yavo bhadhara kunokwa wana katandika imimi ndimuchashiyana mari mobhadhara mbuya muri kwabhadhara hawasi wana katandika nokuti kuuya kwandaita panapa handinongodaidzwa kana kutaurwa nemwana uyu ndakaripota nyaya anangosvika pamumba kuzonitaurira indakatodaidzwa nachiremba kuti imimi makazoya kumba kwanguona indakwendekaudaa aiwa mirai muri wangani vana katandika muri vakomana muri 4 mbuya bhadhara mari yedari $15 muchaita 333 uye achabhadhara $4 nezvaiupa munhu mutoro wake changamira sakatandika
sakatandika zvisauya muchida kuti challenge isusu tozvava zvatugadzirisa pana zvinogadzirisa paimbuya mari yake yadzore kumbo nemari yesadza pamusoro ndiri kukumbirawo mhete handika papa munini ndiri kukumbira kutaurira paunini handika kana masoka ari kubva kumberi kokunoona mhete kwandika zvaunonga wataura ita izvezvo zvinhu zvifambe handiti handi vanhu makae muchimangara kuno kandika kana zvava kubva kuti itai so musaite nharo baba munini manzwa ndozvandatobatwa nazvo kuti aiwa musaite nharo maikutokana yawo kana mapuhwa mupurisa nedarika mupurisa arikuda kubhadharwa nemi mese hatisi kuda kunzwa pamakaenda paya nasanyamaro pamakaenda naye uya hamuna kumubhadhara zvakanaka makatanga kumubuda mati kuda kuita kunge makuda kuzvimira zvinhu zvinoita zvino mhepo zvadzinoita mai dzinotoziva kana dai tiri kutofamba nemi dzinotoziva kuti kunoonekwa changamira nokuti izvi zvikwamboka zvo zvepasi chigari handitika changamira anoita zvepasi munozvibata saka musazvione kunge zvisina basa nekuda kwekuti muda kunzveka tumariba zvine basa. Mbuya wamboya nei kusvika vanapa nemudududu muchaongedza kuti mudududu wayo wazvokere kumba wanyatsosiyiwa wasvika pamba pawo kudai henyu mupurisa yedu vakomana kana tiri mbuya kudapiwa mari yenyu ndinozoda kuremekedza vanhu vechikuru mbuya vamunhu mukuru dzimwe nyaya ngatirege kungodundurudza machembereri aiwa zvembuya makoni inhau dzekuti takatazviona isusu kuti wada kupinza imi munyaya nyaya dzavo